Aiwa kana musina godo musina panorwadza mururu nemurizo tinzwe. Kaka. Ndoda kuti takadaro tiri ipapapa. Ndoda kungoti vakomana chete mungoita ka presidential wave chingo wave imuri ipapo vakomana. Aiwa regai kuti vataenda zvekare to the ladies vasikana chingo wave ka presidential wave muri ipapo. Ah, beautiful. Zvingaite zvakanaka tikasagamuchira in the house huru yadzo vatiunganidza pano amai nababa ngunda. Munoziva ndanga ndichitarisa masene mayari maviri ndikati ane chimwe chizita chaari kugadzira so chekuti unonzwa kuti chinhu chakasimba baba ukabatanidza mbanda nengunda unonyatsoona kuti chimbandangunda. Ndoparisa here ipapo. Ndipo ameni yakanaka ipapo. Chinonzi chimbandangunda. Udza ari padhuze newe kuti chimbandangunda. Ungandidi ndinongogadzirawo zvinhu ndichizvisanganisa.